Creative Studios. It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Shara baby shara ndokuda shara. Abana ashika nezura pateni pako vanda kushara panosita fone kwenge simiti shara. Kana ngeri pateni kuradzi. Iwe? Ah! Kochi. Meja. Zvaita sei? Mukadzi asati ane vhiki afa wakutotanga kuti kufamba nevamwe wakati uda kubuuraisa vanhu here aiwo sala kuti andikuita majoka iwaziwa iwe wade wambotsvakawo chakauraisa mukadzi wokutanga ndara mukadzi upo urutaura ndara iwe saka unoti aichema mahara pamba vako tinavika Maveryvery usakazokutamba waziwa uda kuuraisa mwana kauri chiiko Maveryvery uda kuuraisa mwana here hausati nenhumbi dzako ese dzabatwa hapana kana vhiki wakuti chibva pamwana uyo uda kuuraisa mwana mudiki uyu manhake akaita mwana womuraise mahara andisita majoki sika domestic Muruchemeshi. Mukadzi womurume uyu haana kana mborwara zvako mukadzi wameja ndaivapo parufuro wachendi kuchera gumba raisvika mukadzi wameja vanhu vakafirwa vanokasira kuparisa nhengo vakanai mukadzi usina kana vhiki munhu ototsvaka zvomwe mukadzi kutochi uda kupedzisa vana vavanhu munext door wangu inapa ivapa iwe akangorora mukadzi vhiki une atofa ende hatsvaki kuti chauraya umwe chi ototsvaka umwe sezvakakutoita izvi hakuti vhiki waya asingaperi wada waifa Imuta meja ndandinayo. Meja uyo mukadzi wako wakafa Auduti anomborora wani saka nyaya de vakafa vabvira kumunze ndanomudza mukadzi wacho akudze une mukadzi wakatofa manje zvinowadza ndakuraramisa manakiro wakaita zvokufesi so early ndakuraramisa ini audo kuchema nini kondochema se mukadzi wako uyo ngasingamuzivi isi takamuona iwe mukadzi wanga akanaka zvakangeta iwe izvezvi hello very sorry for the delay ndiri kuno I'm still in Zimbabwe pandichengetsere mapasi endege wawo mune maclodini aiwa handidi ejeti ndikuda edzeningi ejeti aripo alright ndikuda mapasi wawo endege ndanomatengesa kuningi kuAustralia ndizodarika nekuGermany vari kumada futi nemwana waTrump waiti une zvimwe zvimapatsi futi zvaanazvo but maprice ako akadhakwa ini dambudziko zvinhu zvose zviri kuno kubhoredo nedzimba 5 mumamutare murambe nedzimwe 4-5 futi nematogedza andinaoni vanozva nematogedza ndakapuwa nehurumende pandakasiya basa sepenjeni saka anoda munhu otarira padambudziko nara handina mukadzi manje zvinhu zvanazosara nani manje ndikangoona munhu anoda kuroorwa ndondiwe kubasa shamari mushamukadzi shamari mushamukadzi azvoi zvangoti ndikaona munhu ndauroorewa ndiva ndachitouya kuzoita basa alright hathangi ndiri kuya ndikangoona munhu andaurorewa mukadzi waright nakanaka ana ari perfect anoda kuzokurorewa ndotouya koko alright thank you muri sei saka imi mati mogara ko ndogara kumurambi okumurambi ndogara kuni samneda nezve ndeta basa kuoda mapatsi endege It's all about business. Muchidama wedding and family photo shoots and a good quality. Contact Creative. My business address Muchida Kushamidzi Rombasa. Contact Creative. Creative Studios. You know become a video photo shooting and editing. Ngora via recipe ya uzusia
futi kuchajura zvinonaka semuchero weiden